Illegal foreigners have escaped Lindela where they were detained as they awaited deportation. 65 foreigners have escaped Lindela uko kwavanogara vakamirira kudhipotwa pakasanganisira nevamwe vakawanda maZimbabweans, Malawi, maMoscan, maNigerian nevamwe vakadaro. Vaedza kuvamisa mawarden asi vatoona kuti vangakuvara, but these people were actually peaceful. They just ran out of the gate. Zvinenge zvinoratidza kuti inside job pane munhu asiya gate rakavhurika kuitira kuti vabude. Vazhinji vanotaura kuti this has been like a private organization yakatotengwawo after paitika mascandals akawanda. Vanhu vakawanda vakuendeswa kumadhupe, vamwe vakuendeswa kuSun City, asi this particular group yanga yangosarawo kuthis wing vakamirira kudhipotwa. Asi pangoitika lupo vachibva vangotora chance ndobva vabuda. Sezvamunongoonawo mapurisa anga aripo omawarden acho vakonewa kuvamanisa nekuti speed ishoma. Zvinotoratidza kuti vakomana vegokwe ndo vanga vari kumberi vachilidha vamwe panyaya dzespeed idzi. Nyaya dzacho dzakaoma guys. So please do leave your comments on what you think. Kugara kuSouth Africa kuchine musoro here dzangovawo naro. Zvinhu zvacho zvakaoma. So pazotumirwa mapurisa kuti aedze kuvadzosa pavanga vari, asi vanga vatobuda vatozara munzvimbo yese inenge Krugersdorp. Vamwe vatobata mataxi vakaenda kumba. Nyaya dzacho dzakaoma. Change chingokupai zvize.